Gokwe yakazodini yaMunyaradzi achimwene Musa Yasini mwana Gokwe Manoti ndiri kuno kupangeti right Munya akazovigwa here muri Zimbabwe Munya asati avigwa atisati tagamuchira shikuru da Munya akavigwa uyezve kuswera kwa zuro wandikashedzira kuti musi weSaturday naito taura na shikuru wa Munya vari kuti iwo avasati vaviga Munya ende ni mangu mashoko wari kubuda kuseri vari kuti aiwa andikwanisi kukupa nekuti asatani umbo wacho asi shoko ra ndogo ndokupa ndire kuti Munyaradzi shoko ra akaudza vana sekuru neukama ndire kuti amukwanisi kundiviga ndisina mapatsa akakwana saka Munya asati avigwa Munya hasati avigwa kune avo pamwe vachangobva diaspora vari kushamisika kuti konyaya ya Munya yakaita sei muchidimbo baba Isabel vachangobata National FM zvakafamba sei icho kwa demo yeZimbabwe mukomana uyu aishandira kuzhombe achibva kunzvimbo yeGokwe kunonzi kuchidoma ndokubva aenda kupi aenda kuGokwe aenda kuzhombe aenda ikoko ndokunoti akwekunocherwa kudi korokoza kukorokoza kudaro pakazobuda mashoko ekuti izo kune vakamborwisana nawo kubva ipo mukomana anauswanikwa asi pakazowanikwa akaonekwa ari mune mumwe mugodhi aonekwa mune mugodhi kudaro ndokutorwa ndokuendeswa kupostmortem achibva kupostmortem weukama vakatorwa kunzi chienda nemwana wenyu munoviga vada kwashoko vai director kwavakanosiya coffin kwavaiti ndozvavainzwa iwo vasiya kufini kudaro mapolisa ndio akatozvitofini akatizo kuchikora mutemo ngare ndise kupi kumochari kutaura kwote mukomana uyu ari kumochari mushure mekusawirirana asi yakapindwa nemapolisa vakambohungana kama uri kushivedzera kuti ndiyana unoda kufa nekuti akati iye kana mukandiviga ndisina mapasi angu ndichadzoka kwamuri ilimi saka vari kuti isu hatidi kufa saka Munyaradzi achiri muchari Munyaradzi hasati avigwa ndio ka update yachagwaka nemhuri yeZimbabwe right regaika tinzwe kuti zvakamira sei hanzi nevasawira vedu vedes nama qualifications mibato yemawoko kana uchida kuita course ye baking iri kuita $80 catering $80 hairdressing $100 motor mechanics skise